Chabvondoka panguva ino panapa pouya pachianalyzwa nhau yaTemba Mliswa, aiwa, yekutiza kwaakaita munyika yeZimbabwe yesterday. Ndisati ndapinda mashoko, pataiona kuti Temba Mliswa pakareleasa maepisodes ake, aiwa, ekuattacka VP Constantino Chiwenga, kwanyatsokuzikanwa kunzi Mliswa akanga asiri muZimbabwe. Paakadzoka again, achizosangana nezvaakasangana nazvo zvekuattackiwa, mota yake ichiattackiwa pamwe chete nemba yake ichipiswa, onekwa kunzi otiza zvekare. Ndisati ndapinda mashoko obuda panguva ine vanhu vachibvunza vachiti, chii chiri kumboitika? Imbotiudza, Temba Mliswa, uri kumbotiza ani? Ndokuti wasubscribe, like, on the bell icon. Then a popular critic wezvigananda anobuda achiposta this ticket ramunonyatsokuona nepasipoti yake, zvamuri kuona kuti macredible documents ake. Temba Mliswa obuda nyora achiti, "Dear Temba Mliswa, you sneaked into the country from Durban and now wakutiza futi kudzokera kuSA. Who are you running away from? Chete chikuonai." Anobva aposta ticket ramuri kuona iri, achimubvunza chiti, "Nhai Mliswa, why are you running away? Uri kumbotizei? Zvii zviri kuitika? Maattacks wakaita ona VP Constantino Chiwenga panguva inoi, uri kuona kuti hauna zera, aiwa, nemagenerali." Mashoko ari kuda pachena ari kuonekwa kunzi after Mliswa's audios aleaka achiiti, "Aiwa, tinosapota president varipo, hatisapoti step father, tine nguruwo dzekuchengeta," panapa zvionekwa kunzi yozvikanga nemafuta ayo. Temba Mliswa panguva ino opinda panguva yakaoma, hamene kuti anoihwina here nhau yaChiwenga yaatanga iyi. Mashoko ari kuda pachena ari kunyatsokuonekwa kunzi Mliswa hondo yatanga anogona kusaipedza. Kutiza kwaita uku, hamene wakadzoka, hazviperi mushe mhuri yeZimbabwe. Mashoko ari kunyatsokuonekwa kunzi nhau dzecorruption dzapindigwa nana Mliswa havana zera nadzo. And VP Constantino Chiwenga muchiona achikombewa nezvigananda zvese neZANU PF, most of ZANU PF iri loyal kune mutungamiri wenyika, aiwa, nemaaffiliates ayo yose, vana Varakashi for ED, Women's League, Youth League, all these, they are attacking VP Constantino Chiwenga, but Chiwenga ari unshaken, havasi kumukwanisa. Yambotidzai mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Kuna comment section medu, mafungiro enyu. Musakanganwa subscribe, like, chiri on the bell icon.